smile. Give your neighbor a smile. Tell them you are beautiful. Tell them you are handsome. Tell them magachena kana magachena. Samai too. Something like that. My friend is magachena. My goodness. Hallelujah. I bring new songs that are very nice and very easy. Yeah. So I want to teach you a song, Inoti Jesu Anogona Jwese, which means Jesus. Jesus can do everything. Hallelujah. Amen. Manga musinga ndiudzewo kuti kuna Mwari anonzwawo. Oh naimi indava manga musinga ndiudzewo kuti kuna Mwari anonzwawo. Profita venema vakadurepera indava manga musinga ndiudzewo kuti kuna Mwari anonzwawo. Indava manga
tiri zvapupu zvekugonerwa naMwari. Ndati ndiani agonerwa naMwari? Yes, anogona zvese. Yes, anogona zvese. Hachimbonyasofunga kwawakabva. Yes, anogona zvese. Alalalala. Yes, anogona zvese. Ndigodera. Yes, anogona zvese. Hallelujah. Hallelujah. Vangani vanotenda Jesu mumba muno Ah, vachaperekedzwa neminana. yes. Hallelujah. Yes. Yes. Udza ari pedyo newe kuti kana uchitenda Jesu uchaperekedzwa neminana. Hallelujah. Hey, hey, hey. Vachaperekedzwa neminana. Imba ipapo. Vachaperekedzwa neminana. Oh, vachaperekedzwa neminana.
nekuti ndimwari weminana, ndimwari weminana, anonzi Yawe, Yawe, Yawe. Ndimwari weminana, ndimwari weminana, anonzi Yawe, Yawe, Yawe. With our hands lifted up. Ndimwari weminana, ndimwari weminana, anonzi Yawe, Yawe, Yawe. Ndimwari weminana, ndimwari weminana, anonzi Yawe, Yawe, Yawe. Munondigonera baba, ndimwari weminana, ndimwari weminana, anonzi Yawe, Yawe, Yawe. Hakuna wakafanana naye, ndimwari weminana, Yesu, anotani, ayakata, ndimwari weminana, ndimwari weminana, anotani, Come on, somebody. Open up your mouth and worship him. For he's worthy of all glory and honor. We honor you, Jesus. Thank you, Jesus. Baba tinokunamatai tinokutendai mangwananana muri Mwari wasingakundikane muri Mwari wasingatati Baba tauya kuzotaura nemi munhu mukuru mangwananana tauya kuzochema pamuchinjiko wenyu mangwananana asi tinawo masuo tinokutendai nekuti uwepo hwenyu muri pakati pedu Baba tinokutendai Baba nekuti ruoko rwenyu ruri pasi tinawo masuo kuda kwenyu ngakuitwe mangwananana vanorwara ngavaporeswe mangwananana vari kuchema ngavanyaradzwe neni mutenda wamasimaosi vari kukumbira mabasa ngavapiwe neni mutenda wamasimaosi mutenda ndakunamatira mweya mutenderezvo Baba ndinonamata kuna Mwari vanopindura nemoto ndinonamata kuna Mwari vanopindura nemoto makanaka makatendeseka Jesu Baba. Thank you Jesus. Thank you, praise and worship. Ngatiwaomberere vachigara pasi.
mugomaro wangu kuva pano mangwanana nhasi. Ngatipei Mwari chipo chekuombera. Regai nditange nekuchingamidza mufundisi wedu in absentia, Dr. Sundire, wherever he is. I'm sure ari kutiteerera. Ngativapei chipo chekuombera. Kazhinji tichikura ndakambogara nambuya wangu. Saka mbuya wangu ane nguva yavaisvika pa sekuru wangu ane nguva yavaisvika oti yangu yakuti vanhu mudye, waikutora muzukuru wanoenda newe pasaidi wokudirira mazoe wokupa mabhisiketi, wobva wakubvunza kuti inini nambuya wako unodani. Saka uchidya mabhisiketi waiti ndinodai mimi sekuru, paunongopedza wokanda pili ndoda mbuya wangu. Amen. Saka pane ino nguva tida kutenda kuna mai vari pakati pedu, babawo hapo asi mai vari pakati pedu. Tinovada vese nezita raJesu. Amen. Regai ndimhorese vafundisi vese vari pakati pedu. Ngativapei chipo chekuombera. Regai nditende leadership yese iri pakati pedu. Amen. Regai ndisati ndapedza ndimhoresewo my pumpkin, nangarangu. Yes, maine maunga. Mukadzi uyo anonditira zvakanaka. Amen. Amen. Hanzi ukaona murume anofara achibva waziva kuti kumba kwacho kwakanaka. Amen. You know, there's a marriage iri pakati pedu yandofarira, yokuti dai wazhinji taiita semarriage iyoyo. Marriage yamukoma shepherd namadhamu wavo. Makambowana vachitamba here mimi? Dai tese taizosvika ikoko. Amen. Ndisingapedzi nguva, regai ndimhorese zvepresident worship team yedu. Ngativapei chipo chekuombera. Pavanga vachiimba apa pane song yaimbwa namai Bafana, the whole sermon yangu yatopera yese ipapapa. Ndo pane sermon yangu muzuva ranhasi, saka zvatoita. Amen. Regai nditende zvemukoma Rollins song yavaimba inondisvitsa pakati pemweya. Amen. Mangwanana nhasi theme yedu inoti ndauya kuzokupirai nyaya. Amen. Ndauya kuzokupirai nyaya. Amen. Tichanzwa kuerengwa kwemanzwi edu ari kubva kuna 1 Samuel 1 verses 9 to 20. Tichanzwa ichipira ari kubva kuna Matthew 17 verses 14 to 21. Ndichakumbirawo my beautiful wife to read for me. Tichashandisa echirungu. Then she
fullness of time that Hannah conceived and bore a son, and called his name Samuel, saying, Because I have asked for him from the Lord. Amen. The second word will come from Matthew 17, verses 14 to 20. Verses 14. And when they had come to the multitude, a man came to him, kneeling down to him and saying, Lord, have mercy on my son, for he is epileptic and suffers severely. For he often falls into the fire and often into the water. So I brought him to your disciples, but they could not cure him. Then Jesus answered and said, O faithless and perverse generation, how long shall I be with you? How long shall I bear with you? Bring him to me. And Jesus rebuked the demon, and it came out of him. And the child was cured from that very hour. Then the disciples came to Jesus privately and said, Why could we not cast it out? So Jesus said to them, Because of your unbelief. For assuredly I say to you, if you have faith as a mustard seed, you will say to this mountain, Move from here to there, and it will move, and nothing will be impossible for you. However, this kind does not go out except by prayer and fasting. Amen. Ngati namati Baba tinokutendai nekuverenga kweshoko renyu. Mweya wakanga uripo pakunyorwa kweiri shoko Baba ngautibatsire pakupashangurwa kwaro nezita neropa raJesu Kristu tenzeri. Amen. Theme tainzwa Ndauya kuzokupirai nyaya. Ndauya kuzokupirai nyaya. Pane mawords andiri kuda kuti tibate akadzama ari panyaya yaHana. In a deep anguish, Hannah prayed to the Lord, weeping bitterly. Amen. Weeping bitterly. Then to Vatainda, Hannah replied, I am a woman who is deeply troubled. I have not been drinking wine. Amen. Ndauya kuzokupirai nyaya. Ukawerenga kumashure wapedza zvawo kudya semhuri. Bible, when they had finished eating, statement iroro rinokutaurira zvakawanda. Wapedza zvawo kudya, mhuri yese pakanga paina penina, pakanga paine murume wacho. Wamwe wese ndokusumuka ndokuenda kunorara. Kana kuti ndokusumuka ari mazuva ano ndokupinda zvawo paWhatsApp. Amen. But shoko raMwari rinotaura chiti Hana ndokusumuka ndokunanga kuenda kuchechi. Hallelujah. Ndobva zvanzi munhu waMwari akanga akagara zvake padoorstep yechechi. Ndokumuona achipinda muchechi ndokucherechedza akati ko zvine basa rei vanhu vanouya muchechi vachinamata. Amen. But munhu waMwari anonzi akagara anotanga kucherechedza muromo waHana. Muromo wake unonzi wakanga uchifamba achitaura, but akanga asina manzwi aibuda ainzwika nemunhu. Munhu waMwari ndokufunga zvichida akadhakwa. Ndopanomubvunza uchasvika rini uri pawaini? Wadii waregedza waini yako? Ndopaanopindura achiti I am a woman. Ane zviri kumunetsa pasi pemoyo. Ndauya mukati mekereke yenyu Mwari. Ndauya kuzotaura nemunhu mukuru. Handisi kuda kuti zvinzwike nemunhu. Ndamunamato wangu ndewe kuisa kuna Mwari. Hallelujah. Prayer yake and the way yanga achinamata iri kukuratidza kushushikana.
pane imwe prayer yekuti ukaiona unonzwisisa kuti munhu ari kufara, koita imwe prayer yekuti ukaona unoona kuti munhu ari panguva yekubatikana akadzimbikana. Amen. Hana anga aine matambudziko ainawo, but the husband namainini could not understand. Yanga yanguwa yekuti Hana azvipire ega adzike kuna Mwari. Amen. Riri kuna Matthew ndobva raenda richinotaura ndokuita vamwe baba wakanga waine mwana wavo ndokutora mwana wavo ndokuenda nawo kune vadzidzi vaJesu. Hallelujah. Nyamba takakuonai muchifamba naJesu muchidzinga madhimoni. Nyamba takakuonai muchifamba naJesu muchiporesa varwere. Ndauya nemwana wangu ane chirwere chaainacho. Ndauya nemwana wangu zvinoti kana zvambata anozvikandira mumoto. Zvinoti kana zvambata anozvikandira mumvura. But ndauya kwamuri mimi kuti mugondibatsira. Hallelujah. Unfortunately, vadzidzi vaJesu vanotadza kuhandle situation or vanotadza kubatsira babavo. Sezvineiwo fortunately Jesu ndo paanosvika achifamba. Hallelujah. Ndo babavo pavanotanga kutsanangura. Ndauya ndikaona vadzidzi venyu ndikavataurira nyaya yangu, but watadza kundibatsira hama wadikani. Amen. Ndo pane nyaya. Hana apinda mutemberi, she began to pray. Munamato waari kunamata hazvisisinei nemurume wake. Munamato waari kunamata is a personal prayer yake naMwari. Hana ari kunzwisisa chimwe chinhu kuti murume wangu anawo vana but inini handina. But issue yangu haisisiri pamwana, iri panyaya pezvakataurwa naJesu kuti everything is possible in my name. So I'm going to go back to that person who said everything in my name is possible. Iwewe chisara na mainini, sara izvenyu mugarike, yangu ya personal issue. I'm going to personalize my issue. I'm going to talk to the master. I'm going to tell him zviri pasi pemoyo wangu. Hallelujah. Point number 1. Challenge the devil. Challenge the devil. Hana challenge the status quo. Hana akaramba current situation yake. Akati handisi kuzobvuma for you to determine my destination. Handisi kuzobvuma kuti wewe undirambidze zvandakapiwa. Ko inga ndiri mukadzi sevamwe, inga ndiri munhu sevamwe. Vamwe vanobata vana, vamwe vanoyamwisa. Ko inini ndichayamwisa rini? Rume wakadzi wane vana vavo kuina vasina vanodada. Zvekuti hanzi zvinonyadzisa kubudisa mukaka mubhazi anoribudisa. Ukonekta zvake mwana. Ndokuti yamwa. Achiziva kuti padiri ndiri national duty. But hana ari kuona. Oti ko zvangu zvichaita rini Mwari? Zvangu zvinoitawo rini? Kune munhu andura kuti mangwanani anhasi. Bvunza Mwari kuti zvangu zvinoita rini? Do not let that situation determine you. You can refuse it. Unogona kuzviramba muzuva ranhasi. Inzwa, Hana aka-understand kuti ndiri kunamatira the fruit of the womb. Ndiri kunamatira the fruit of the womb. It's not only the fruit of the womb, but it's a generation that I would have put into the world. Kune zvimwe zvinhu zvinoda kugadziriswa muchadenga. Kune zvimwe zvinhu zvinoda kugadziriswa mumweya. Yako nyaya inoita nhasi. Yako nyaya yatoita nhasi. Sahana akasumuka ndokuenda mukereke. Ndokubva baba vane mwana watsanangura nyaya yavo. Uchinzwa nyaya yacho unonzwa kuti inyaya yakaoma. Hama wadikani, kune vanhu vane nyaya dzakaoma mangwanani anhasi. Kune vanhu vari kupindana nezvinhu.
but pane dzimwe nguva dzavakaenda pamberi paMwari munamato ukasapindurwa. Pane dzimwe nguva dzavakaenda pamberi paMwari, but ndoda kukubvunza kana kuti ndoda kukutaurira maendero avakaita pamberi paMwari saHana. Pane kamuyendero pamberi paMwari. Hana kuenda achiteedzera. Bible rinobva rati, do not be like the Pharisees. When they pray, they go on top of the mountain. But be like Hannah. When you pray, go into your closet. When you pray, go and talk to your Lord silently. And the Lord will answer you silently. But the fruit will be seen in the spirit, in the physical, and it can manifest upon you. Ndauya kuzokupirai nyaya. Hamuonekani kune vabereki vari kurwadzirwa mudzimba umu. Akatarisa wake mwana, oona mwana ari kurwara. Akatarisa wake mwana haasi kukura. Anoenda naye kusikero. Wana vane 10 months vachimezhwa pasikero. Vevamwe vari kudhingura zvikero. Wako ari kungonzi haasi kusvika panodiwa. Wako haasi kukura. Pane chakamubata, pane chiri kubata mangwanani anhasi. But ndinofarira chinhu chinoitwa nababa vachitaura nevadzidzi. Saka baba ava vakaziva kwekuenda ndokuti Mwari ndauya kuzokupirai nyaya. Jesu ndauya kuzokutaurira nyaya yangu nhasi. Nharaunda ingandiseka, vanhu vangandiseka mangwanani anhasi, asi kuna Mwari vanopindura, kune Mwari vanonzwa minamato. Ndauya kuzokupirai mwana uyu baba. Murume anetsa muzuva ranhasi. Murume akutambudza mai mwana. Usaende kuna tete, usaende kuna mbuya, usaende kuna sekuru, nekuti uchibva ipapo watobata foni kune muzukuru. Zviri kumba uko hakusi kugarika, but enda kuna Mwari mangwanani anhasi. Taurira Mwari mangwanani anhasi. Izwa chandinofarira vadzidzi ava ukanyatsoverenga vadzidzi vaJesu vakanga vari 12, but panonzi ukaverenga stori yacho kumashure, Jesu ane nguva yaanosvika pakudedza vadzidzi kuti iwe newe ngatikwirei tiende kugomo. Ndopavanoenda kugomo ndokunotanga kunyengetera. But iri timu rakanga rasara rakanga rakatogara zvaro richifadaya richidya magunanzi. Problem ndokusvika. That drives me to my next point. Prayer is the answer to everything. Prayer is the answer to everything. Zvinonzi wanamata waita zvese. Peter ndopa anoti ko zvanga zvakadii kunaka. Tawakaimba ya Elijah, tawaka ya Mozisi. Iye ndokusvikanganwa. When you are in prayer, you surrender everything to God. When you are in prayer, you leave everything to God, and God will answer you. Prayer is the answer to everything. They believe kuti tikaenda kuna Jesu tinopindurwa minamato edu. But mangwanani anhasi inzwaka, wapedza ipapo ukadzika nayo, uchaona kuti vachifamba neministry Jesu vanonzi vanosvika pane murume akanga asingatauri, the blind Bartimaeus. Hanzi vachifamba vachienda, Bartimaeus anonzwa kunzi kune murume anonzi Jesu ari kuuya. Ayaya. Hanzi vanhu ndokumuti nyarara, Bartimaeus nyarara, ungatinyadzisa. Aone kuti munhu ari kupfuura munhu anoremekedzwa here. Nyarara Bartimaeus. Today, do not be silenced by people who don't know your situation. Do not be silenced by people who are not in your situation. Situation yako yakuda kuti usumuke wega. Situation yako yakuda kuti umire sababa. Situation yako yakuda kuti umire samai. Do not be silenced by people. And Bartimaeus akaramba achidedzera. Ayaya, do you know what it means not to see? Ayaya. Bartimaeus understood what it means not to see. Your answer is in front of you.
But how you are going to act, how you are going to react, is what is going to determine. But Maya said, I'm going to defy all odds. I'm going to break all chain. I'm going to run to him. Son of man, son of David. Here I am today. Today declare, here I am, Lord. Here I am, heal me. But Amias anonyanya kurwadza. But iwewe unonyatsa kutondirwadza more because you are not blind. You can see, you can hear, you can sing, you can do everything, but you are not doing everything. You are good with the status quo. You are going right round in circle. Zvinhu zvako zvinoita kunge zvaakusvika zvodzoka kumashure. Zvinhu zvako zvinoita kunge zviri kuendeka zvodzoka kumashure. Zvine kamwe so ka spiritual blindness kari pauri. Hallelujah. Unotonyanya kundirwadza stere ndanyamba Jesu wacho akamuziwa at a younger age, but Jesu wacho akatomureceive at a Sunday school age, but haukwanise kuexercise. The Bible says, I've given you all the power and all the dominion to rule over the world. Do you understand the power? Do you understand the power in the name of Jesus? There is a spiritual blindness. Inoita kuti unofara nezvauri. Hongu you are in America, but the results are not showing you are in America. Hongu you are married, but the results are not showing you are married. The way you dress doesn't show kuna mai vari kukupfekedza kumba uko. Mukadzi wako, the way musoro wake waanoruka doesn't look like munhu ari married. Spiritual blindness. Today I want to pray that God opens your eyes. Today I want to pray that God opens your eyes. Begin to see things of the Spirit. Begin to act in the things of the Spirit. There is a God who sees, and there's a God who acts. Jesu achifamba vari kuenda neministry ndokubva wanzwa nzara wachida kukrosa kuenda kumhiri kwerwizi. But Jesu ndokuona the fig tree ndokuti paita chikafu ngatidarikei nepane muti uyo tidye. Iwe vanokudzinza kwenyu wakakutarisa, vari kutarisa, vari kuona the fig tree, vari kuona the answer to their problems, vari kuona munhu akayambuswa naMwari, vari kuona munhu ari so blooming, munhu ari so green. But as they get closer and closer and closer to you, Jesus as he approached, paakasvika pamuonde ndokutarisa ndokuona hamuna kana onde one chero rakaora zvaro. Mudikani, you're not getting me. You are not getting me. Nambotaura ndikati uri muAmerica, but hazvisi kuratidza. There are no fruits that are showing. Asvika pamuonde Jesu, hongu ndashaya akatsvukira, but ngandionewo kachimukuyu kuratidza kuti pane chiri kuzvarwa. Tambotaura nyaya yemafruits of the womb. There are no fruits upon you. There is nothing that is reflecting the Christianity that you are. The Christian that you are, there are no fruits to match it. But mangwanana nhasi tiri kuti Jesu Ndauya Kuzokupirai Nyaya. Let me be fruitful, Jesu. Ngandi multiply in the name of Jesus. Whatever that I touch, Mwari zvinopafadzei. Pandinopinda nepandinobuda Mwari zvinopafadzei. Pandinotsvaga basa Mwari ngandipindurwe. May the grace of God which was upon Joseph be upon me. May the grace of God which was upon Joseph be upon you. Because Joseph understood the grace which was upon him. The grace to say, are you following me? Joseph understood the grace which was upon him. That in a foreign land, I can conquer.
I don't need to be home. I don't need to be comfortable sitting upon my relatives, upon my people, but in a land of the unknown, in a land that I do not own, I can still prosper. I want us to adopt that spirit. I want us to adopt that spiritual sensitivity to see the grace which is upon you, that I can multiply, that I can be fruitful, that God can help me, that I can do it in the land of the living. Ndakunopedza. Yeah. Wachifamba Jesu, nasi tiri kuenda neministry ya Jesu. Wachifamba wachienda. Kana Mark 5 verse 22 to 30. Vanonosvika pamukadzi akanga aine issue yeropa. But mukadzi uyu ndoku understand kuti the one who has come now is the one akataurwa naJohn kuti the one who is coming after me is greater than me. The one who is coming is the Alpha and Omega. For 20 years I have been tormented. Ukawerenga Bible, the more she went to the doctors, the more she was tormented. The more she prayed, the more she was tormented. Kune ma situation hamawadikani. Anorwadza kune ma situation hamawadikani. Yekuti unobvunza kuti ko zvangu Mwari zvichaita rini? Ko pandiri kunamata zvinhu zviri kudzoka kumashure. Pandiri kunamata Mwari zvinhu zviri kuwedzera kuoma. Hallelujah. Let me tell you a little story. I was sharing that story with my girl some other day. You know, one day my brother, the one who came after me, our firstborn in our family. Like I told you, I think you already know now. My father was an army commander. So when my father died, you know, then we'll see to it everything that will happen. So my brother applied and was admitted. On the day rekuti asumuka aifana kuenda kubulawayo kuluwelini, akasumuka akakwira bhazi ndokuenda kumusha. Achinosvika kumusha, akabva aroweswa nezvishiri. Mwana ndokutanga kusanzwa. Ndokusiya begi pamaiguru. Ndokuyenda musango. This is a true story I'm telling you, a true story. Asiya begi apinda musango. Chanzwa. Baba mkuru wedu wamwe kune imwe imba. Vanovhima anozibatsira ine maunga. I think Yolanda anogona ngachiwaziva. Wachivhima ndokusangana nemwana. Ndokurema uyu mwana wemunin'ina wangu. Ndokufonera mama wedu. Mainini mwana ari kuno. Mama wakati aiwa mwana ari kubulawayo. Zvikanzi mainini mwana ndinaye pano asi mwana achataura. What are you saying? Ndokubva takwira bhazi takananga kumusha. Tichinosvika takasvika tikaona mukoma hachatauri. Hachaiti sei. That day ndobva zvanzi nabamukuru kune muprofita anobatsira. There is a man of God who helps. Takamanya tikaenda ikoko. But that day is the day which was the turning point in my life. That day I began to pray. That day I accepted Christ as my personal Savior. To say if God had a destination for you, but the evil people of this world, hamawadikane pane imwe minamato yatiri kuita, which cannot defeat the evil. There is a level of prayer. We want to raise a standard in prayer. When we pray, the Bible says when the enemy comes like a flood, the Spirit of the Lord will raise a standard against it. I want us to raise a standard in prayer. I want you to raise a standard in your life. Challenge those spirits which are putting you in stagnation. Challenge those things. As the woman with the issue of blood, as she was hearing that God is coming, she said, today is my day, and I'm going to
break all chains. I'm going to do it. I don't care what it takes, even if it means they send me to the prison, but I'm going to touch. She in her heart was thinking, if only I could touch, if only I can touch. Today I want you to say, if only I can touch. Begin to draw from Jesus. Begin to withdraw from Jesus. And when she touched Jesus, Jesus said, somebody touched me. Somebody touched me. I want you to touch Jesus today by your prayer. I want you to challenge me. I want you to challenge it in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Muzita nemuro para Jesu Kristo tenzweni. Amen. Thank you. Amen. Wow. Let's clip. Got you all pay chipo. Shekuombera again. Ndauya Kuzokupirai Nyaya. Wow, that got me right there. As you were preaching, Pamam Chipariza, Kule, Davanataya Bodzokira Nemawet, Kuti Kuzopirai Nyaya. From the Shona word is Kupira, Kupa, from Bira, or something like that. Right? And I started looking in ChatGPT, right? And I noticed it's an African tradition where you go and you consult some spirit mediums and all of that stuff. And that was a little cringy to me. But Pandazons go to Pira Jesu manje. So was a settler, amen. Tauya kuzopakuna Jesu, communicating with the Holy Spirit. Kumudza zviri netsa. Achitaura naye, achitidzorera, tichimudzorera, zvichingofamba zvakadaro. Amen. That was an amazing word. Thank you, Pastor Nemaonga. Amen. All right, as we continue with our service today, do we have any first-time visitors? Anybody that I haven't seen for the last 3 weeks? All right. I think everybody, Tiriwe bro, I don't know what that means, but now Tiriwe pano, anditigam. Greetings from the Queen's land or from the Kings. Nangandina King Agatumun Boresero Wepa Harvest International. Murambi Mchiwana Matira. Amen. All right. Announcements for today. Blessing Chaite, she lost her father in Zimbabwe. So I think she's already traveled to Zimbabwe. It's like, let's continue to pray for her. And we can also assist her, Nechema, on the Zelle details that are going to be put on our group, or it's already there. So let us help her out. Timunyara Zelle, Nechema, Kwari ku Zimbabwe, Koko. Amen. One was Sipo Nas, Neda phone and River Pulpit. Auntie Marion excused themselves. Mr. Murandu, Mrs. Mapupa, Tanatwa, Mr. and Mrs. Taylor have excused themselves, and also Mr. Tom Sundire Senior is also traveled, is outside of the country, and also our pastor Sundire. Let's continue to pray for him. He was preaching at Kumi today, and those fire from Dallas. So let's continue to pray for them in their absentia. Amen. All right, and then in terms of
the zone groups. So we got the North Zone. They meet on Zoom every Tuesday at 7 p.m. And then the Wiley is in the West, right? Wiley meets on Wednesdays at 7 p.m. And then the ladies, they meet every Thursday at 8 p.m. And then our Friday service, 7 p.m. on Zoom again. And then children, 9 a.m. on a Saturday morning. And yeah, that's it. So I'm happy our church is covered almost 24 hours 7, amen? So let's continue to participate in these programs. Yeah, that's it pretty much. Right now I'm gonna call our deacon to bring in our basket as we are about to receive some blessings from the Lord, amen? Offering time is what? Offering time is what? Blessing times. Don't miss out on your opportunity. Amen. Amen. All right. And I know some people will be giving on Zoom, on Zelle electronically. Yes. No, I'll be copy a song of England. Ndauya kuzomutenda, kuzomutenda, Ndauya kuzomutenda, Ndauya nemoyo wedu wose, kuzomutenda, Ndauya kuzomutenda ba. Ndauya nemoyo wedu wese, Zena Ndauya kuzomutenda ba. Ndauya nemoyo yedu yose, Zena Ndauya kuzomutenda ba. Ndauya nemoyo wedu wose, Zena Ndauya kuzomutenda ba. Ndauya nemoyo yedu yose. Yes. Ndauya kuzomutenda. Amen. All right. Clap hands for Mr. Makaka. Amen. Amen. All right, Father, we thank you, Jehovah, for what you have given us, Father, and we are giving it back to you. You are the one who commenced this thing in us, Almighty God. We bless your name, Father, for you have given us projects, you have given us jobs, you have given us ways to generate wealth, Almighty God. Na izvozvo tinokutenda iwo Baba. We acknowledge you, Baba. We could give you even more, Almighty God, nekuti ndimi makazvitsanga, Baba. But neizvozvo zvatakupai nhasi, Jehovah, tambiraiwo, Baba, zvipo zvedu, Jehovah, and like your word said, give and it shall be given back to you 1,000-fold, 100-fold. Father, we receive that 1,000-fold in Jesus' mighty name. Amen and amen. All right. Take us there. Where do you want to go? Hallelujah. Hallelujah. How many are happy to be in the house of the Lord? Hallelujah. Amen. How many love this God that we serve? Hallelujah. Amen. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Can you help me say,